Nyaya yemazigi akabuda paZimbabwe haisi kupera zvakanaka. Zvinhu zviri kuitika panapa ndezvekuti zvikoro zviri kunzi zviri kuramba, makombi vari kunzi vari kuramba, petro vari kuramba, mapasipoti, manumber plate, zvizhinji zvisiri kukwanisa kuitwa kana kuti kutengwa nemari yedu nyowani. Panapa ndiri kusangana nagavhena wepaZimbabwe vamushaya vanhu ari kutaura kuti the new currency Zimbabwe gold ZiG will not fail as it was not imposed on the market but a well thought out and purely Zimbabwean idea that should be embraced by all citizens. Reserve Bank of Zimbabwe Governor Mushayavanhu ndo mashoko akabudikira achitaura. But panapa nhasi ndiri kusangana neimwe nyaya panapa iri kubva nepapindula rimwe timu iri kubudisa nyaya yekuti zvikoro zviri kuramba mari, but gavhena makamunzwa achitaura kuti mari ikai haisi kuzofoira, ende makatomunzwa achitomboti haisusu takazopuwa consultant kuworld bank chinchichichi and stuff. World bank zvayo chero yakazobuda ichiramba, pamwe iye mupfungwa dzake anga akamboresearcha akanzwa kuti World Bank inobatsira vanhu ichipa maconsultants panyaya idzodzo dzemari, so akabva angotorawo advantage akati ndoko akawana idea iyoyo. Panapa ndiri kusangana nenyaya iri kuti nzi schools in Zimbabwe open for the 2024 second term on 7 May amid reports that some schools both private and public are rejecting the local currency Zimbabwe gold ZiG and insisting that parents and guardians pay all fees and levies exclusively in US dollars. The government chief spokesperson Ndavaningi Nick Mangwana said Zimbabwe has a multi-currency regime, therefore parents should not be blackmailed to pay fees in only one currency. In response to Mangwana, award-winning journalist and anti-corruption activist Hopo Chingono said the government should lead by example by accepting ZiG for vehicle number plates, passport, customs duties, and fuel. He said schools, like other service providers, have to buy fuel which is exclusively sold in foreign, which banks cannot provide. Ndo situation yakuitika panapa, zvikoro zvakujamuka mari, ndo triki iripo. But panapa ndiri kudzoka zvekare ndiri kusangana ne Hopo Chingono award-winning journalist wepaZimbabwe ari kutaurawo kuti threatening schools to take the ZiG will not solve the fundamental problems that this currency has, including government and political elites rejecting it for serious things like fuel and custom duties. These threats by Nick Mangwana will not change the reality that ZiG will fail as long as government reject it for goods and services that it provides. Zvikoro zvatobuda zvitaura kuti isusu tumboda mari yema-US. Iye Nick Mangwana akambobuda achiti Zimbabwe ine multi currency, saka vabereki vanogona kubhadhara mari any currency yavanenge vachida kushandisa. But apa akubudikira futi kuti akutanga kuvathreatena vezvikoro vacho manje ZiG ndo mari donga ishandeyo, zvakupushirwa manje, zvakuita kakuvhiringidza manje, wotadza kunzwisisa kuti saka panapa toda kunyazoenda kupi panapa. Handiti mari yakanzi yakabhekwa negoridhe re, handiti inew currency re, bond raimiramira raipinda kauko, RTGS vanhu vaingobhadhara vachitoita zvavaitoita zveupenyu hwavo. But panapa tiri kuona kuti zvikoro zvakuita kuramba ZiG mari ichiri nyowani. Pane nyaya papapa pada kuongororwa kuti pari kunyatsofambiswa sei, because panapa vezvikoro vacho vakutanga kutyikidzirwa kuti vaitambire. And you know Zimbabwe ukada kubudikira uchita nharo idzodzo dzekuda kuramba mari, ma-consequences aunozosangana nawo hazvizopere zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndo situation iri kuitika paZiG mari nyowani paZimbabwe iko zvinezvi. Ingori bata wabata, nhasi ikabuda chinzi yadai so, mangwana inomuka ichirambwa newekombi, kuswera mangwana aubhadhare passport, kuswera mangwana auite chino nechino nemari iyoyo, hazvina kumira zvakanaka. Ameno, rekedza timboona kuti zvichafamba sei.